Right. Mangwanani vana veZimbabwe mose ndinovimba kuti kwamuri muri kushingirira chero muri mumatambudziko. Comrade Jeff Judah Hosana, chairman, stage yamamuka muinayo nhasi ndo stage yatakamirira nguva yose iyoyo. Right, muri Zimbabwe pashata hazvina kumira mushe munyika yeZimbabwe. Nhau dzirikuramba dzichiuya, nhau tirikuramba tichidziona, nhau dzirikuramba dzichisekurita munyika yeZimbabwe. Naizvozvo isusu tinokurudzira muri Zimbabwe kuti kubatana ndiko chinhu, kubatana ndokuti tiite chinhu chinooneka. Naizvozvo muri Zimbabwe imimi makazvitarisa muitiro wekuti one ZANU-PF mungatarisira kuti mashona here kana kuti vamwe vanhu vanhu from another countries, vanhu vakangogripa power muZimbabwe. Naizvozvo mukatarisa tribe yedu isusu tinotaura chirudzi chandiri kutaura ichi chiri kuomeserawo zvakanyanyisa. Ukatarisa muSouthern Africa zvinotoratidza kuti ukapinda nyika dziri muSouthern Africa dzakatenderedza Zimbabwe unenge uchivhiringwa, unotovhiringwa, unotogona kusungirwa nyaya isina basa kana kushungurudzwa kuitwa sei, nekuti tinoratidza kuti tine mwoyo yakanaka. But apa this time tinoda kuti munzwe leaked audio iyi kuti murume aritaura kuti chii pamusoro peZANU-PF. Thank you. Ende munoziva kuti isusu zvekutaura zvenhoroondo nekuita sei zvakanaka chaizvo kudzidzisa vamwe kuti vazive kuti zviri kufamba sei, but isusu izvozvo hatizvigoni. Isusu baba zvatinogonaka tinogona kuti tiinde pane hasha ipapo pari kunetsa ndo patinogona isusu. Zvekuti iko zvinezvi chairman, hasha dzamani nadzo idzoka ndidzo hasha dzatiri kutarisira, ndidzo hasha dzatiri kuda. Muri kuona zvakaitika pakauya Sadiki paya, isusu takatobva kwatinogara tichitoenda kumusha kuZimbabwe, takatomirira tichitoziva, tikatotenga namapiki, tikatotenga namafoshoro, tichitoziva kuti tiri kusvika chichibvondoka, tiri kupasa rodi dzese. Asi ndakazoshamisika kuchiona kuti kune vakanga vatanga vekusanyati vaya vakanzi vasungwa nebva vanhesi vavhunduka nekuda kwekuti akanga achizviti ndiye ari kumirira vanhu chamisa, akazonendika kupesa nemva ati zi kurwadzisa vanhu vose, kuvapedza simba. But hazviperere ipapo. Chairman, ndiri kukumbira kuti muchiregei kubva pagiya ramatsika irorero ndorinonzi traveling gear. Chairman, muri munhu vanodhiraivha, ndiro giya rekufamba maisa pacruise control manje. Chairman, chingorambai makadzvanya ipapo kusvika mati vakomanaka hatichingozviitai muone zvinoitika. Chairman, because hapana ari kufara, munhu ari kuchema. Chairman, munhu ari kuchema, kune vacho vakabva kuZimbabwe vachina kune dzimwe nyika kwavari hapana kana ane mufaro kana one, kutambudzwa nekushorwa nekutorwa kunge chikorobho. Vana amai vedu vari kushandiswa mudzimba, vari kuitiswa zvimwe zvinhu zvisingaiti, kubatiswa tsvina dzembwa, tsvina dzevanhu. Hazvisi zvinhu zvinotoka munhu chaichai akaperera anobva kunhu kwakasungunuka izvozvo, asi kuti takutorerwa advantage nekuda kwana munanga goma mumbwa. Wakani no. Chairman, ndiri kuda kukumbirisaiwo zvangu kuti giya irorero musaribvise. Isusu pamune muchitaura muchidzidzisana, muchiita sei, muchiti group what, isu tinenge tiriko takamira takateerera, hatina zvekutaura because shungu dzacho dzakatonyanyisa. Saka chairman, dai zvaitobvira giya ramafamba naro irorero. Zvana Krismasi izvezvo tinofanira kutozviona chakatotsuka kudhara nekuda kwekuti hapana zvatiri kumboita. Masoja vane system yekuudzwa zvokuita, vachimhanyisa, vachinouraya vanhu, vachinopfura vanhu, vachirova vanhu. Ndoda kukutaurirai vanhu vaMwari, ndoda kukutaurirai kuti this time muchazoona kuti masamba atochinja zvokutorevesa chaizvo zvokutoti hapana kusiri kufa. Vanofamba vachitora vanhu mudzimba usiku vaya nemota vachipfura vanhu vachiita sei, vachinda nevanhu munhu wangonzanzi akangonyangadikana hachaoneka hachaita sei. This time ndokutaurirai naMwari kudai, ndopika namai vangu kudai. Chairman, ndakuita zvekupika namai vangu kudai. Hondo yatanga iyi kai haiperei, iyi nyaya yatotanga ichatoperei. Masoja akangopindira chete kuti hanzi masoja apindira kupfura vanhu. Munofanira kuziva kuti musoja ane kumba nekumusha kwaanobva. Vana baba nana mai nehanzvadzi nevazukuru nanani tinovaita minzi miti muri kubharaki ikokoko, vari kumabharaki ikokoko, tetiri mudzimba dzavo shuwaka. Ameno, handizivi zvangu, ndatogumira pano, handizivi zvangu. Ameno, masoja mukangouta zvekupindira nemapurisa zvenje kufamba muchidana ndinda mubada muchisunga vanhu vasina mhosva, muchifurirwa nemunhu wamusingazivi, muchipfura, muchisunga, muchiuraya hama dzenyu. All right. Chairman, shungu dzavanadzo avo
dzitori shoma. Muchazviona, ndati muchazviona. Hatipindi muna 25. Hazviiti. Iko zvinozi chairman takuda kutokufurirai kuti chairman zvekutaura makadzidzisa zvakapera. Iko zvinezvi zvechikoro chematheory zvapera. Takuda practical manje. Takuda practical chairman. Pamunenge muchiti mukuna kumusha chairman tiudzei kuti vakomana ngatitanga chairman. Tikuda munhu akaita semi chete. Pepe takanga tichiziva kuti chisadhiki chakatodhakwa tadaro chidhakisa but hapana akanga akatiudza kuti ngatichidai. Saka chairman mukangodaro chete. Kungodaro chete chairman. Patori nemamwe masoja amusiri kutomboziva akatomirira izvozvo. Ameno. Ameno ikoko. Zvitori nani tifire nyika yedu pane kufa tichitambudzwa. Kwete, kwete, kwete tazviramba izvo. Chairman tazviramba izvo. Kwete mwana weZimbabwe pese pauri kutambura takuda kuti kuchipera. Kana muchida kuti kutambura kupere ngatirwirei zvinhu zvedu. Tariremoni zvikuita maChina. Vari kudya vachiguta mahara for free. Munofunga kuti imimi murimi muridzi wemusha mukacherechere makomba mumusha menyu munofamba nepai. Asi mungatora munhu wekunext door anongosikuchera anongosati hazvina basa ndichaenda hapasi pangu. Saka ngatichisimukai vana, ngatichisimukai vana veZimbabwe, ngatichisimukai. Ndonguva yataura kuti tichisimuka kuti tisho makadzidziswa mukaudzwa zvose kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi uyu ndinhingi aribva kwakati vanogara pakati uyu mutupi wakati makuziva chimwe chasara chachiapo. Chairman hapachina chasara zvamakaita zvakakwana izvozvo izvo. Taakuda kupinda paground ndo zvatakuda chete chete. Kunosara kusina kana road kana hwani inofamba chinhu usiku humwe chete. Usiku humwe chete zvinoparadza road dzese dzese. Iwo nemunana pauses vari kuvhara vananichi zvese zviri kuvhara. Haimi musanigumbura mhani imi kana musanigumbura mhani. Ini zvekutaura handigoni. Inandigoni kutaura. Right, demba mudhara akataura kuti iye zvekutaura haagoni. Muri Zimbabwe ishungu dzine murume uyu. Ishungu dzekuti nyika ichinje. Tarirai kutambura kuri kuita vanhu munyika yeZimbabwe. Azveni muri Zimbabwe ka tinouya panapa tokupa ma-updates. Asi kumira kukuisirai ma-leaked audio. Tirongoya nawo zuva nezuva kati tichida kuti tionesane kuti ko zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Varume nyika yeZimbabwe ine vanhu vakatsamwa zvaizvozvi. Hondo inogona kuitika anytime. Nazvo zviri kurongwa nevanhu kana zviri kurongwa munyika yeZimbabwe hatisi kuziva kuti zvakamira sei. Asi gore rinori haripere zvakanaka. Gore rinori haripere zvakanaka muri Zimbabwe. Ndataura ndati gore rino haripere zvakanaka nekuti zvinhu hazvina kumira mushe munyika yeZimbabwe. Tikatarisa kuti Chiwengwa naMnangagwa havasi kutowirirana pachavo. Mabwidi ega ega havasi kuwirirana pachavo. Saka toya muArmy mune makakatona arimo. Ma-Army generals ayo arimo muZANU-PF. So ndosaka muri kuona vachidonhedzwa varimo muZANU-PF. Fanhu wekuti vaisapota ZANU-PF. Right, chamisa chitaura kuti iyada kutonga nyika. Vakataura kuti hatisati kuti chamisa titese but totarisa kuti izvozvi more than 35 ma-generals ari pasi izvozvi vakafa. But vachitaura vasapote chamisa. So Mnangagwa akavafungira akavaona akavapa akavapawo zvimari zvaakavapa akavasimbisa kuti aiwa musasalute nhingi but ivo vakabva vaurayirwa mari iyoyo. Saka munhu akaipa munyika yeZimbabwe. Muri Zimbabwe tinokutendai nekuona kwamunoita pachivhitivhiti chedu zuva nezuva. Murambe muchitarisa, kusubscribe mahara, molike, moshare.